Makadini ndinotenda zvikuru uye ndinokugamuchirai zvakanaka muzita raJesu. Zuva ranhasi, zuva ratiri kusangana zvekare tichidzidza pamusoro peBhaibheri, pamusoro pepfungwa, maitiro nemafungiro aMwari uye mafambiro aMwari. Tichidzidza zvakare zvinotarisirwa naMwari kwatiri pamusoro pezvatinenge tichitarisira kubva kwavari. Dzimwe nguva chinotitadzisa kuwana zvatinofanirwa kuwana kubva kuna Mwari. Kuwanikwa tisina zvinofanirwa kunge zvichiwanikwa patiri kuti tikwanise kutarisira zvimwe zvinhu kubva kuna Mwari. Kazhinji ukasvika pane kambani uchida basa, vanokubvunza maqualifications. Vari kuedza kukuudza kuti wauya wakatarisira hako basa panapa, but tine zvatinotarisirawo kuwana mamuri kana kuti kwauri kuti tikupe zvauri kutarisira kuwana pano. Saka zviripo zvinoqualifya munhu kuti atarisire kuwana zvimwe zvinhu kubva kuna Mwari. Zvisinei, ndinoda kudzidzisa zvakare pamusoro peshoko randinoti randapiwa naMwari ranzi kuona semaonero anoita Mwari, kana kuti kuona zvandiri kufanirwa kuona, nekuti kuona kwakakosha. Regai nditange nekuti ndine kuremekedza kwose kune vanhu vasingaone. Tikanzi pindai mumba mutore chawaona kana kuti chaunoda, let's say chaunoda, tiregere kuti chawaona, because anotaura kuti ine handioni. Chinotorwa nemunhu anoona nechinotorwa nemunhu ane problem yekusaona zvinosiyana. Asingaoni anogona kufunga kuti atora chikuru murumu iyoyo kana kuti the best, nekuti haana kuona zvimwe zvirimo. Saka what you get in a room yavhurwa kana kuti in an open door zvinodhitaminwa nesight kana kuti nevision kana neyo ability to see. Saka ukabvisirwa maziso, wabvisirwa mapossessions, kana kuti wabvisirwa quality nesaizi yemamwe mapossessions. Saka nyaya yandinayo nhasi nechirungu inonzi Lord teach me to see what you want me to see. Ndinoda kuona zvamunoda kuti ndione, ndigoziva zvamunoda kuti inini ndizive. Ndiregere kuona zvandiri kuona, ndiregere kuona zvandiri kunzi naSatani ndione, ndiregere kuona zvinodiwa nenyama yangu, but ndione zvamunoda kuti imimi Mwari ndione. Nekuti zvandaona ndinokwanisa kukumbira kana kuti kutora. Tikatarisa shoko redu kubva patopiki yedu yatiinayo yegore rino yakanzi iyo gore remasuo akanaka akavhurika, the year of good open doors. Tikatarisa vhesi yazvakazarurwa chapter 3 vhesi ya8 panonzi tarira, ndaisa mukova wakavhurika pamberi pako. Pari kutaurwa nhau yekunzi tarira, huona. Ari kunzi tarisa kana kuti uona munhu anoona, but mukuona kwake ane zvaanga achiona nezvaanga asiri kuona. Ende zvaari kunzi uona zvacho ndezvaitwa naMwari kana kuti zviri kuda kunzi aone iye naMwari. Kureva kuti ari kurarama upenyu hwekuona zvimwe zvinhu zvese zvingange zviri kuitwa naSabhuku naSatani nevamwe vanhu vese, asingaone zviri kuitwa naMwari zvinomubatsira uye zvakamunakira. Nekuti paari kunzi tarisa mukova wakavhurika kana kuti tarisa dhoo rakavhurika, ari kunzi tarisa opportunity, tarisa mukana, tarisa zvandakuitira zvekuti uone matestimony. Iye haasi kuona. Saka dambudziko rake harizire madhoo,
akavharwa. Dambudziko rake harisiri restrength kana kuti resimba shoma, harisiri ramadhimoni. Dambudziko rake rave pakuona zvinhu zvaanofanirwa kunge achiona, nekuona zvinhu zvaari kufanirwa kunge achiona zvaitwa naMwari. Tinoudzoka zvakare kuti kune nyaya yandakati nechirungu, God help me to see things the way you see them, and help me to see myself the way you see me. Saka kune zvinhu zvatinokwalifaya kuwana kubva kuna Mwari, musi watinokwanisa kuona zvinhu semaonerwo azvinoitwa naMwari, kana kuti tikatanga kuona zvinhu zvatiri kunzi naMwari tione, kana zvinhu zvavari kuda kuti tione. Saka Mwari vari kuti dhoo iri unoripinda chete kana ukagona kuona zvandiri kuda kuti uone. Hauna kuripinda ende waneta usina chauinacho, usina maresults, uchifamba neni usina zvauinazvo uineni, nekuda kwekuti nguva zhinji uri kuona zvisiri izvo, ende kuona kunodhitamaina kuwana. Unowana chawaona mukingdom yaMwari. Saka level yeblindness, level yekusaona, tinoiona palevel yekusawana. Kashayiro kako mari hakazi mueconomy, kari musaiti. Ndava paunoti uchitaura nemunhu, paya mukazvicheka mukazvirangarira, pane nguva yaunoti now I see, ndakuona manje, ndapaona. Iwe wanga uchiona. Chazviri kureva ndezvekuti panogona kutonge paine mukana, paine chiri kuitika pamaziso ako chausiri kuona, ende nekuda kwekuti hausi kuchiona, chiripo hauchiwani. Saka unogona kunamata Mwari usingaone, wopedzisira wanamata Mwari usingawane. Kwete nekuti hauna Mwari, kwete nekuti hauna mate, but wanamata usingaone. Ukanamata usingaone, unonamata usingawane. Kuona kunopa kuwana, kuwana kunobva mukuona, ende kuwana zvaMwari kunoda kuona zvauri kufanirwa kuona zvaMwari, kana kuti kuona zvauri kufanirwa kunzi uone naMwari. Saka apa pari kunzi tarira, pane dhoo randavhura rekuti uroorwe, uwane mari, uite business. But dhoo iri handisi kuda kurivhura, ndatorivhura, riripo nakare rakavhurika, but iwewe ndiwe usiri kuona zvandiri kuda kuti uone. That's why uchifunga kuti haripo kana kuti harina kuvhurwa. That's why uchifunga kuti handina kukupindura minamato. It's because your eyes are open to see other things, but are not open to see what God is doing. Saka maziso ako akavhurikirei gore rino? Chii chawaona kubva kutanga kwaita gore chaunoti ndaona Mwari? Saka inini pandaiverenga nyaya yeMwari vachindidzidzisa, ndakatanga kuona kuti Mwari vane plani neni musi wandatsika musi wa1 January. Ndikati Mwari havangambondiregedza ndichizikanwa kuti ndinovanamata, kuti ndipinde mugore rino, kuti ndisekwe gore rese. Ndatoona kuti vane plani neni pakundiregedza ndiri mupenyu. Nemanamatiro andakaita ndikaonekwa nevanhu vakawanda ndichiuya kugomo kuno kwandiri every time, ndichirara ndichidini. Mwari vane chinangwa. Saka ndiri kuona zviri kuda kuitwa naMwari kubudikidza nezvaitwa naMwari. Ndaitaura inini ndichiti
taonekwa tiina Mwari, but hatisati taonekwa tiine zvaMwari. People have seen us with God, but the people are yet to see us with things from God. Mumaoko medu hatina chatakabata, kunyange tabata minamato, tabata tsika dzeutsvene, tabata shoko, asi Mwari hatisati tabata, marriage hasati tabata. But zvinobva pakudii? Zvinobva pakuona. Because ndikaudza munhu asingaone kuti shamwari, ndavhura door, pinda mumba utore miriyoni, haiwane nyange iri pachena, asi ndamupa, asi ndamuudza, asi andikumbira. Saka kune prayer inofanirwa kuitwa yekuti Mwari, train me to see what you want me to see. Train me to see what I must see. Because if I can see what you want me to see, I can get what you want me to get. I can become what you want me to become. Saka Satani haana kubloka sight chete, akabloka focus. Kune zvinhu zvaunoona nesight, nezvaunoona nefocus, nezvaunoona neunderstanding, nezvaunoona neknowledge. Ukaudzwa kunzi wawakaona aina Pastor J uya musi weSaturday vachidriver, mukadzi uya uti ndakawaona havasi maije waya, ndiani wauye naye motikari? Wobva wanzi aiwa, uzive here vaya kuti hanzvadzi yavo ndo sister yavo inoteera mashure mavo. Wobva kuti oho, now I see why I always see him with her. You are now saying I see, yet you were seeing. And when you were seeing me with that lady, you were seeing adultery. But now you are now seeing a relationship. You are now seeing a relative. You are now seeing love, your brother and sister. You are now seeing how my sister respects me. Ndo zvimwe chete izvozvo kuti information imwe inotouya kuti uone. Information yacho inobva pa consistently following Jesus. How do you consistently follow Jesus? You consistently dwell in the word of God. Saka patinoti ngativerenge shoko, we are saying let's get information to see, so that we can see, or we can be able to see what God wants us to see. Regai ndikupei nyaya imwe iripo pakuona nekuwana. Ndambotaura inini kuti tikafamba musango, vanhu 10, 5 vanoona ne5 vasingaoni, zvatinowana musango kana zvatinodzoka nazvo kumba zvakasiyana. Mukasataurwa kunzi mune hohwa, vasingaone vanohutsika, vachitsika usavi, isu tichinonga hohwa. By time yatodzoka kumba, tese tinenge tabva kusango, tabva kwatanzi tiende naMwari, tabva tese kwakasikwa naMwari, kukaiswa zvinhu naMwari, but tinobuda tisina chinhu. 5 vanobuda vasina chinhu, 5 vanobuda vaine hohwa. Saka takapinda muna 2025, vanoona nevasingaone, vese vari vaMwari, vese vari mujango inonzi 2025, but vakabuda nezvakasiyana, nekuti vamwe havana zvavakaona ende havana zvavakawanawo nekuda kwekuti havana zvavakaona. Then vamwe vakabuda nezvavakawana nekuda kwekuti vakazviona. Vakaona zvavakanzi vaone, zvavaifanirwa kuona, zvanga zvaiswa naMwari munzira yavo ya2025. Chechipiri, kuona kunobatsira kumiswa kwekupedzwa kwenguva kuti uwane zvimwe zvinhu. Ndikatuma munhu asingaone, one, maybe kusaona chinhu ichocho nekuda kwekuti haachizive kuti chakaita sei,
ndikatuma munhu mumba asati amboona drill, kuti pinda mumba utore drill muine mamachines, welding, chakuti blower nechi drill anonoriona but haarione nekuda kwekuti haana information yekuti drill yakaita sei. Saka paunokumbira Jesu kuti itai kuti ndigone kuona zvamunoda kuti ndione, uri kuti zvakare ndibatsirei kuziva mapiro nemapakejero amunoita zvinhu kana maakundipa. Ndichirevei? Unogona kuziva kuti Jesu kana vaakuda kukupa basa kune imwe kambani, vanokuporesa chirwere chaunoziva kuti kune kambani iyi handipinde kana ndiinacho. Saka ndiani anogona kuona dhoo ravhurwa naMwari reemployment nekupora blood pressure, uchiziva kuti ndikaenda kumamedicals ndainofoira nekuda kweblood pressure but yapora, kureva kuti pane basa randapiwa. Paunotarisa kadhi rako rakanzi 121/90, 121/80, woti iyi wona iyi vasikana dhoo ravhurwa naMwari karebasa nyowani iri vashoma, but zvinoda information inobva mushoko raMwari reuchenjeri, revelation, inokupa kuti uone. Ndataura nauye drill kuti anonoriwana mukati, speed yaanoriwana naro ririmo inobva pakuriziva zvarakaita, kwete pakuriona. Anogona kuriona akatadza kuziva kuti iri ndiro, iri grinder, iri drill, iri blower. Saka vangani vakagona kuti wapinda muna 2025, wapinda murelationship nemusikana webasa. I'm saying iwewe you are a single mom of 2, then kumba kwako kouya musikana webasa anouya kuzokubatsira. Woona kuti kuuya kwaita munhu uyu kwaenlarger meeting pool yangu yevanhu vanogona kundiroora. Ndiri kutaura nauye kuona zvauri kufanirwa kuona, Mwari vachida kuti uone. Kana wakachenjera unochiona kuti okay, by revelation kuti musikana uyu kuuya kwaaita achakutaura kuti ndine hanzvadzi yangu divorcee ane vana 3, vana vake ndichomuchengetera vana vake, iye anosenza kuDubai, whatever, is an engineer there. Saka ndinoda kupota ndichienda maweekends kunovaona. From there iye acho ndiye akutoti no, taurai naye paanenge achindikumbira ndinoona vana, makutoita communication. Kubva ipapo you are married, but murume kana kuti marriage yakauya sahouse help, idhoo rakavhurwa naMwari. Musuwo wakavhura dhoo rekuti munhu auye mumba mako. Saka speed yekuroorwa yabva pakukwanisa kuona kuti auya haasi house help, auya idhoo rekupinda kune hanzvadzi dzake dziri kuseri. Regai nditaure futi chimwe chinhu. Tikatora munhu asingatoone completely, tikamuti pinda mumba utore shuga, nguva yaanotora yakadarika yemunhu anoona, nekuti iye achatanga kubata, obata paketi rimwe ombofunga kuti shuga salt ishuga, ozonzwa kuti iri fine, achidini achidzvanya 10 minutes, yeti ndoita 10 seconds. Saka delay imwe haisi delay, blindness yekuti chauri kufanirwa kuona usi kuchiona, asi chiripo. Saka zvatiri kuda zvese zviripo, chatisina ability kuona zvatiri kufanirwa kuona. Saka munamato ndiyo, like I said, God, Lord Jesus, train me to see what you want me to see. Train me to know what you want me to know. Train me to accept and be at peace with everything that you want me to have and be at peace with. And not to go about my business according to my terms and conditions, according to my times and seasons, but according to everything about you, everything that you want. Thank you.